Hiya. Hey. Hiya. I think in Monday the date was wrong. Month end. Alright. Kuduna rasten biko month end chayo yakatoipa. Kusitofambika. Muri sei? Wondopanga chigara pa. Mukadzi. Serious? Mama ditangale. Kereke amari maoko. Hai gorira indeti 189. Tichaimba 189 tose nechikaranga. Raindeti zvemaigori. Alright, takuimba nechizulu. Asakindi mbela lapa sinaba abena beni umoya wetu tukuza sita angu zayo sita Asakiri pena lama singudumu zosinjele Isayoni osibu ikanyangi befadaje Amen. We can have our seats. As umfundisi umoyo asondela phambili
Fundisi swederai kumberi. Kuti tibate nguva dzedu, malanguage ari pano akawanda. Tine Chichewa, tine Chishona, tine Chizulu, tine Chindevele, tine Chitsonga. Mufundisi wedu uchashandisa Chirungu. Our preacher is going to use English, and don't complain, the Holy Spirit will interpret for you. Amen. He is going to use English so that we don't take much of the time's program. So, Fundis is cut. Thank you. I want to greet everyone in the name of Jesus, our Christ and our Savior. Amen. Amen. I am not a pastor per se, lest you find me in my corners singing and then you wonder what is the pastor doing. I am just a preacher. Amen. I am just a preacher. And I want to thank the Lord that when such moments befall us, the Spirit of the Lord will descend upon people like you to come and gather together with those that are bereaved. The Bible says it. It says that when you do that which you are doing now, you are doing it the correct way. I want to believe that if Jesus Christ were to be alive in this day, he was going to get to be here with us. Amen. To mourn together with those that are mourning in this place. Now I want to tell you, dear brothers and sisters, that this is evidence of that there was life. Are you with me? This is evidence of that there was life that was lived. And what you guys did here is evidence of that. Our sister here was a person of happiness. Our sister here was a person who taught one or another or everyone a life of that this life has to be enjoyed. Are you with me? Now we come to another evidence. Now this is evidence of that death is real. This is evidence of that death lives amongst us. Now I also want to say, dear brothers and sisters, that now this is this is not evidence of that God does not exist. Actually, this is evidence of that God exists. And his word lives amongst us. Because the Bible says when sin entered and then death entered. I also want to say when sin entered, death entered too. But this does not mean that God does not exist. God still exists. This is the way in which you and I are going to go. As long as Christ delays his coming, you and I are going to move through this route. I have heard people saying that we need to prepare for our lives when we still live, 100% powerful. I have also heard that our sister here prepared for this that we're doing now, 100% good. We prepare for the way in which we are going to be buried. But I want to tell you, brothers and sisters, that the preparation that is more important than this is when you prepare your hearts for the second coming of Jesus Christ. Amen. For one day, whether you like it or not, whether you are ready or not, he is going to appear by the clouds. And then the Bible will remind me that when he is going to appear by the clouds, he is going to shout. And those that would have lived to obey his commandments, the Bible reminds me and it says, they are going to say, we are here. Please take us
to the home where there is no death. Take us to the home where there is no injury, where there is no sickness. Take us to the home where there is forever happiness. Amen. You didn't get that one. Now the devil is the one who is ruling this world. That is why we get to be sick. That is why we get to be poor. That is why we get to be broke. That is why we wake up in the morning. We work for those that cannot even pay us that which we deserve to be paid. But in the heaven where we are going, the Bible promises us that the life there is enjoyable. Because the Master himself is going to be with us. The Master himself is going to be the Son. The Master himself is going to be our leader. We are going to forever sit before him, and we are going to sing unto him and sing praises, and we are going to say to the Master, thank you very much. When we were suffering in the world of sin, you gave us courage, you gave us strength, and together here we are with you, and we are celebrating. And we realize, dear Father, that it has not been through our power, but it has been through your grace that we are saved. We are here, dear brothers and sisters, to comfort the family that has lost a dear sister. You know, the devil is very funny. The devil is very crazy in that he does not care who he picks. He has picked a dear mother, maybe. He has picked a dear sister, a family member. Are you with me? Now, in picking, he wants those that remain to point their fingers at God and say, where is this God of love? Yeah. Such that those that have been good die. Where is this? Now, this is what the devil requires us to do. But I want to tell you, I say that this does not mean that God does not exist. Actually, it is the evidence of that God exists. Like I said, it is a way in which all of us are going to go, and God is quite mindful of it. Yeah. The devil, in as much as he may think he has won, God is saying, I have preserved my daughter. I have taken her from a world of pain, a world of sin. You know, at times when we come to such places, we sing songs, we say words, and in doing that we try to comfort. Are you with me? But in doing it, sometimes we do it the wrong way. I want to pray at this time for the presence of the Holy Spirit, who knows how to comfort, and he leaves people comforted. You know, many come to see how the procession goes, and then they go and gossip. The Holy Spirit will come and comfort those that are bereaved. Many are waiting to gather the things that should maybe are left by the sister. The Holy Spirit is coming here to give us the comfort that we have never maybe been given by anyone. You know, the Bible says that, the Bible says in Genesis chapter 22, there was a time when God says to Abraham, you know what, Abraham? Take your son, the only son that you have, and go and sacrifice him. Then Abraham, because he's someone who is obedient to God, he takes his only son and everything that is required for such an exercise or for such a service. He goes to the mountain and then he prepares to sacrifice. Everything is set up, the fire is ready, and then he ties his only son on the altar there, and then he takes out the knife. And then when he is ready to kill his own son and sacrifice him to God, the Bible will then record and say, now there was a lamb or there was a sheep that was caught in the bush. And then there was a voice that comes from God, and then it says, do not harm him. And then when Abraham checks, he sees the animal that has to be sacrificed. Now I want to flip it a bit
and say that, dear brothers and sisters, people as we live now do not die. The time of dying is coming. The Bible says our sister is sleeping. And now in her sleep, she is waiting for the second coming of Christ. Now when Christ comes, and then our sister would have done that which Christ requires. Let me correct this one thing, dear brothers and sisters. The problem with Christians always think that God is for them. The problem with those that go to church always think that God is not for those that are in the beer halls on the Sabbath, or those that are in the beer halls on Sunday. A terrible mistake. God is for us all. And He's going to judge us in the way He sees it fit, not in the way you see fit. Amen. Some Christians, are gods in this. They're also labeled as, they look at me, they say, this one is not going to make it to heaven. You are not God, brothers and sisters. God is only one. And His judgment is going to be here. His judgment is going to leave us. When one day we shall make it to heaven, we shall wonder, and say, how did you make it? Actually, if you wonder, then that heaven is not yours. Yes. We are going to rejoice and say, our brother is there. Amen. Our sister is there. So now when Abraham looks, and then there is an animal of sacrifice, he leaves this one to life. When our sister sleeps in the grave, and the Lord Himself shall descend and call upon her name, it will be like, now there is a sacrifice that has come. The devil would have been conquered, because our sister is going to wake up from the grave. Now Jesus Christ is going to come and say, now leave the sister alone. Through these hands that have been pierced, my grace was enough for her to wake up. Wake up, my daughter. Now it is my prayer at this time that it is your prayer too, that one day when the time of sleeping shall come upon you. By the way, we are not here to speak to her. She is no more. She cannot even hear us. She cannot hear us. She has done her will. Now she is sleeping. When we stand here to speak the word of the Lord, we speak to those that live, not to those that are already sleeping, for they cannot hear anything. So to you who has got ears to hear now, prepare your ways in as much as you have prepared through Zororo. Prepare your ways with the Lord, so that one day when Christ Himself shall come and calls names, yours is going to be called too. Amen. You are not going to be sacrificed forever, or you are not going to be sacrificed eternally to the camp of the devil that is going to be destroyed at the end of it all, when the Lord shall call His righteous to come with Him to eternal heaven. Now when those that killed Jesus had killed Him, being led by the spirit of the devil, they thought that by killing Jesus, they have won. Are you with me? But they did not know that killing of Jesus was a way of saving you and I through the blood that was shed on the cross. Amen. Now Jesus died, was laid in the grave, just like we are going to lay our sister in the grave as she waits. Jesus Christ waited in the grave for about 3 days, and then He was raised from the grave. Now this is quite symbolic of that. When you and I die, we are going to wait in the grave. Because Jesus died and rose, that is a symbol of that. You and I are going to sleep and rise. But now the problem that I have is with, where are you going to rise to? Those that would have followed Jesus are going to rise to eternal life. Those that would have been stubborn to the words in the Bible, to the commandments that are given, are going to rise
only to eternal death. Now, come with me, come with me. I said now this is sleeping as we wait for Christ. When Christ comes, we are going to be raised to eternal glory or to eternal death. That is when now we're going to die. This is not soft news. I'm not expecting you to smile. This one is serious news. Serious news. But I want to tell you this one thing, dear brothers and sisters, as I prepare to close. There is only one hope for those that live. You know, in a troubled world, there is only one hope. The hope that we have, let me come back a bit. Now, you will agree with me that the state of the world is not giving us any hope anymore. Fuel is going up every day, food is going up every day, electricity is no more. Where is hope in this life? Nothing. But the only hope that we have as we live in this troubled world is the hope that we get from Scripture. And then the Scripture says that there is a time that is coming when we are going to enjoy and enjoy forever. I invite you, dear brothers and sisters, to such enjoyment. I invite you to seek the Lord, to seek the Holy Spirit, to forever abide in you, to forever speak to you, so that you may do that which the Lord requires you to do, for you to make it to eternal life. Now, this is the hope that the Bible is giving us. 1 Thessalonians chapter 4, verse 16. The only hope that the Bible is giving us, no, not the only, the hope that the Bible gives us. Then the Bible will say in chapter 4, verse 16, for the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. The dead in who? Christ will rise first. And then the Bible will continue and say, then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Now, brothers and sisters, if Jesus Christ were to come today, the Bible will record and say that the dead who died in Christ are going to rise first. Then you and I, who live in Christ, are going to be caught up with the dead that died in Christ, and then we make it to heaven. And then the Bible there will end by saying in that chapter or in that verse, and then we shall be forever with the Lord. Amen. And then it reminds me of Revelation. Then Revelation will come and say, now in that heaven we are going to, in that place of glory, in that place of happiness, no one is going to be sad. No one is going to be gossiping. No one is going to be hungry. No one is going to feel lonely, for the Lord himself is going to provide. Hallelujah. Everything that we may need. Now my prayer as I close is that, dear brothers and sisters, the Bible is not a book full of stories that did not happen. The Bible is not folklore. The promises that are in the Bible are going to come true. Amen. One thing that I like as we are gathered like this is that there are people, my sister said that she's from Apostolic Church. And then there's someone maybe from Brethren, and there's another one from this other church. But one thing that I understand and that I like is that we meet at God. We may disagree on this and that, but we meet at who? At God, at the top. So now this is the Lord who is saying to you and who is saying to me, you need to make your way right for you to be with me eternally. Now those of you who are related to my sister, and my sister has been taken away before you enjoyed your life with her, make an appointment with the Lord. Now, so that when my sister is called to eternal glory, you may meet her there. Amen. And forever enjoy the life with her. It is my prayer that the Holy Spirit who leads, the Holy Spirit who converts hearts, the Holy Spirit who directs
us to ways of life and eternal life, may be with us and never leave us. So that one day, as we have gathered like this, we may gather again when the Lord shall take us to eternal glory. Now lastly, it is my prayer again that the Holy Spirit may continue giving comfort to those that are bereaved. May give comfort to all of us who have lost a sister. It is also my prayer that the Holy Spirit will also travel with those that are going to travel to Zimbabwe. The Holy Spirit may provide all the finances that are required. The Holy Spirit may provide the peace that is required in the family. You know, some people will take this opportunity to fight their old grudges. I pray the Holy Spirit will not give you such strength. Some people are waiting for the property of my sister. I pray the Holy Spirit may take away all the strength that you have for such. Those of you who are always waiting for such times to pick up fights, to show your greediness, I pray the Holy Spirit may deal with you effectively. This is a time that the family has to gather. This is the time that the family has to celebrate the life of the sister, not the time for fighting. May the good Lord bless you, family, and may He travel with you. He who has got the power to stop everything that is evil, He who has got the power to give happiness even in times of sadness, may He be with us and may He go with us. May the good Lord bless you all. Shall we pray? Our Father who is in heaven, our God, our leader, our comforter, thank you for your presence in this place. And above it all, dear Father, we thank you for the Holy Spirit who is in this place. The Holy Spirit who is going to guide us, who is going to provide, who is going to lead us. The Holy Spirit who is going to be forever with us. Thank you for His presence. Thank you, dear Heavenly Father, that when everyone else would have left after the funeral, you, the Holy Spirit, will not leave the family. You will forever comfort the family. Please bless us as we are going to continue, Lord, mourning, to continue being with the family that is bereaved. And at the end of it all, dear Father, I pray that our names can be written in the book of life. So that now, after hearing such words of comfort, words that are coming from your Bible, we may gather one day in heaven and we may look at death and say, death, you were not even powerful. Devil, you have been conquered. Thank you, Father. Be with us now and forevermore. In Jesus' name we pray, amen. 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 So, because it's watakachitaura navo pano vari kuuya ngatimboyatsoombererawo shoko Asayeni zandla ngempela asayeni. yatide mari neshoko ravo zvakanaka Sibonga inkosi ngezwi lakhe elihle. anenzeve dzekunzwa aita sei Onendlebe uzile. pane something chandida kumbokuudzaiwo ndikusaidi kwezororo Kukhona ngifuna ukuthi ngilitshele khona ngimele izororo. ndinoda kumbokuudzaiwo chinhu chekuti muupenyu hwenyu kubva nhasi Ngifuna ukulitshela ukuthi into eyokuthi empilweni nisukisela namuhla munochigadzirisa kana musina kuchigadzira ngizoyilungisisa uma ningayilungisisanga leyo. handiri mukona hama yatinayo iyi Angithi la mbona usisi wethu lana. munhu uyu aiva akarongeka Umuntu lo ubehlelekile. pandaitevera makesi iyoyi handina pandakamboona painyorwa mudembe Ngithe ngiyilandelela i-case yakhe ngabona ukuthi bekungena magebhu. which means kana dziri mari dzamaibhadhara Kusho ukuthi nxa kade kuyimali akade eyibhadala pamwe dzaive dzechema nechikafu kumbe kusokungaba izimali zokudla noma ezokududuza. ngatimbomombererawo maoko Ake sicele. ya but nhasi Kodwa namhlanje ndida kumboudzawo munhu ari panext page ngifuna ukuthi lo muntu ohleli eceleni kwakho kana ndiregai tange ndichiti vasingagoniwo kunyeba vangani ngiyayiqala ngibuza abangakwazi ukuqamba amanga baphakathi izandla kumbira kumbonawo vanhu vasina mapolisi vasinganyebi parume abangaqambi imanga esifeni abangenamapolisi ukubona ngezandla mukandinyebera ndikangosuspekta kuti hamuna system yezororo tinayo pani
ungaqambela amanga isystem yezorosi nayo lana ndinongokutarisai ndobva ndakuziva kuti hamuna chipolisi kana kuti munayo ngiyakubheka nje kwazi ndiselisi nayo mbawunayo ndinongokuzveive vanhu vari kurarama kungashini kunabantu ababuya njengenyamazana njengenyoni polisi haana akana polisi kumusha haendi ekhaya kakana haana kana hama dzaanowirirana nadzo akana nezihlobo aphilisana nazo shamwari dzacho Guys, share life, share life, share life. kana wazofa hlawufile dambudziko kwatiri isusu inkinga yiphi kale nathi mubvunzai vari panext penyu kune polisi here akukuzosekele kwakuthi unepolisi Police. Sakarongeka. Hamuna. Aiwa musadzokere musina kutora police na. Nimi mnakatsvukira kudai musina police. Mukadi. Aiwa, zvinasindai kumba kwenyu mune police. Mazvona kuti rufu harusaruzeka haruna mhembe. Nasindai nepolice yedu. Itoenda navo zvinovanyoresa. Itoenda navo vasati vashayikwa mukati. Afanira kuenda. Nevamwe vanhadzi vavo. wakagasa nje utate wetu ngamuti munhu wako iye kana asina polisi usauya naye kumaintroduction Guys, vose vari kubhadhara mapolisi avo, vari kuvhura manyu polisi muchibhadhara mapolisi kutanga this month muri kubhadharirwa matiketi haiti. Kurumidza imwe zisati vapera. Itokurumidza imwe zisati vapera because zororo chakubhadharirai matiketi kana mukakurumidza ivai mavhura mapolisi mubva matobhadhara. zvakanyorwa kuti zororo kumulani vari kuti zororo kumunani regai ndikuuzeine kumachechi zvakare inditele naseikonzweni chechi haisi burial society inkonzo aisiyo burial society ibasa redu vana zororo kuendesa vanhu kuchii msebenzi wetu chimboombererayo zororo maoko kani chinodinakidza kunento engijabulelayo chekuti minimum amount yepolisi yekubhadhara ukuthi imali encane ebhadalwayo 79 rand pemani Nai. kana uri bachura nxa ungashadwanga Chitonyoresai amai, nyoresai. Magona good decision. pamberi pamwari ndingamupasoni Ava kutononyoresa. Vakutonojoina. Vari kutohwa gumba kutonojoina. kusho ukuthi imali zethu ziyakho nana Pane vasina here mucomment section umu. Ndaona Nunu watogarira. Batai Nunu uyu. sandaziva kuti bachura rechikadzi rinonzi chii Tango chanobvunza wani kuti mune polisi here. Mune polisi here. Kuno mune polisi here. Ngavaindonyoresa vakutoindonyoresa. Good one. zoti bachura rechikadzi rinonzi chii handiti abakuzwisisayo liteli kuti bhatela yini ukubhatela mama but kana iri mhuri kodwa ma kuyifamily kuyimuli Vakutonyoresa wena. Ende vagona. imali Vagona. ongayikopha Vagona. 89 rand lidzokorora 89 rand tiri kuti baba naamai ubaba nomama nevana vavo 6 neingane zabo ezifika which means kana vasati vakwane 6 mune Thank you Tarisai, muzukuru wako. Thank you. kusho ukuthi mali ngaphi u6 vari pasi pemakore 21 abangaphansi kweminyaka vasati engamashumi varoorwa kana kuroora abangakashadwa bangakashadwa which means kana aroora kana kuroorwa uyu amunhu mukuru nxa sesathiwe aifana muikatadzawo 89 rand ngabe ikhona imuli engekitheka zvakanaka kubvunza ari panext penyu kuti ita polisi nayo utele oseceleni kwakho ukuthi abe nepolisi Satifi. ngabe kube kuya ngey'nsuku zami bengizothi ngisho yona uyu akaita sei akarongeka naye ngoba yengibethelekile but nhasi tombokutendereyo pagedi chakumisireyo kuti hakuna anobuda asina chinhu Polisi. Itivapai mukana izvozvi vainde vanonyoresa pari kunyoresa vamwe apa. azosihlupa kusasa saka vanodawo mapolisi ari pamusoro because tine 7 mapackages abafuna amapolisi aphakemeyo ngoba kuna maphekeji ayi-7 tinewo yembinga kunale okuthiwa yimbinga ye-299 eye-299 unoona ndezvinhu abathanda izinto njengaye ndinofarire zvinhu zvakanaka kwete zvakaipa handiti uthi yena uthanda izinto ezinhle hayi ezinhle kuzororo tine mapolisi ekuti kuzororo sinamapolisi okuthi kana macash pay out akuitwa like chema
Makasimba kana kuzwa chando makasimba chando Zimbabwe kwacho tokupai futi bhazi kana muine polisi nebhazi. Musingadi bhazi tokupai futi mari. Pamunozotengawo futi dombo ramunoti Tombstone rere. Tinokupaiwo mari yekubatsira kuriita sei? Tizozwa muchiti zororo yakadhakwa tichiita zvakadai. Takaona kuti isusu ma-foreign nationals ari South Africa. Zororo tinowanzokuda kuionera paFacebook. Kana kuteerera makuhwa. Hama yedu iri kunosvitswa pamba. But paFacebook vanokudza kuti zororo inoperera pachi? pabridge. Nai. Kana munhu mada kuziva nezvekushoprite hanzi kweni ndakaisa mwana asati ave hanzi ndakaisa mwana asati ave ne21 years saka ndodi inoti iye zvino atodarika 21 kana ari kuchikoro tongoda tsamba yekuchikoro kuti achiri kuchikoro otherwise togona muisa paextended family right. Kana achiri kuchikoro mwana wenyu panodiwa indisai tsamba yekuti achiri kuchikoro, but kana akapedza chitaura newe kuzororo vagadzirisa apa vamise kuextended family handiti noti pasi penyu achaqualify chimisai aite extended family. Demachingorega vanhu vachitoenda vanhu kunorejesta uko imwe chitotaura saka stage yatava kuenda right now ema hanzi munhu anga akasununguka naye zvainga akasununguka tavakumboibirwa panapa tichimbojaivha shamwari ndataura kudhara kuti ndiana shaika ndikatopina apa wanonoka kuya ndanyora kudhara ndana wanonoka kuya chete gaiti mboimba titambe isu tiri kurufu Yemba ukukula wethu sizoba nesikhathi sokwesebody. MC pane chimwe chinhu chandauponesa. I know kuti time inorwadza. Yembo MC kune nto kumulibonisa yona yazi ukuthi isikhathi esibuhlungu. But ngatry by all means kuchicontrola wona iyi. Kodwa sizame ukuzibamba nekuzisimbisa. Nokuthi sizibambise. Saka salelo body ahambi kubody viewing. Apa isi munhu wese wedza munoda kana kuti amusuda tinomboimbira munhu. Umuntu wonke lapha ozokula noma uyathanda bawuthanda. Ichocho chakutumai kuti muye kunhamo kwake ndicho chakuti muzomuimbira. Khona kokwenza ukuthi uzelana ibo uzokwenza ukuthi umthulele. Masvita mugombera. hanzi saka zvapedza chikoro ndikamisa paextended anenge akubhadhira mari because nachibhadhira 129. Okay, saka hanzonengo okay hanzonengo akwanisa kuwedzera 60 rand extra kana kuti unokwanisa kumuvhurira yake yakazvimirira 879 rand iyoyo kana towedzera 60. Gamba redu ipeiwo nguva yekutema, gamba redu tipeiwo nguva yekutema, gamba redu Pauline, kana siri kumeka sense tsvaga inomeka sense sha ndo mitemo yavo woyoyo. Tipeiwo nguva yekuchema, gamba redu tipeiwo nguva yekuchema, gamba redu tipeiwo nguva yekuchema, gamba redu
tipeiwo nguva yekuchema gamba redu, gamba redu. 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 Tipeiwo nguva yekuchema gamba redu, collection means musati manonoka kuuya ndanga ndakatopina kuti chii chaitika, ndandakatopina chaiko chaiko, manonoka kuuya chete. Mukateedza macomments muchaona ndanyora ndichitotanga kuti ndiana shaya zviri kufamba sei. Gamba redu, iwe Pauline ndoshandako au si ndoshandako iwe? Ndofunga kuti ndikuita ipano nasikashandiko. Ndoshandako. Ganda redu. Hai! Ai! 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 Kuona chakasara kubora, chakasara kuondo, chakasara kusango. Ai, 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 ai. Chakasara kuondo, chakasara kuondo. More fire, my mwana. Ndoba nafunga kumusha bedwe. Ndoba nafunga kumusha basikana bedwe. Ambana mafuko ere kuzimu bedwe. Marere kuzimu. More fire, my mwana. More fire, my mwana. More fire, my mwana. Diri kwaiwa. My mwana. Dikwenyeyo, my mwana. Dikwenyeyo, my mwana. Dikwenyeyo my mwana, dikwenyeyo my mwana. Pashaika maiwe mwana mtayari spanapa. More fire my mwana. Pashaika maiwe mwana mtayari spanapa. Pashaika maiwe mwana mtayari mwana wacho anogara kusimba boko mewe chongo ari kunuku. Nena hari munzira, sangane naye, sangane naye, sangane naye, sangane naye. Grace night zvakanaka chose sori ako kuti wakanoka kupindura sori ufunge pachikuru chero wakajoina ikoko chero wave nepolisi ndo chiri important, chero nepolisi yako ndo zviri important.
but vaise vanga vasiri kuimba musava pesai chikafu ari kuzofidha chakakupa vanga achita sei achiimba MC dadaro MC ndinobvumirwa kutaura izvozvo saka time ino tinoda kuitawo bot viewing handiti saka chaitawo hama kuperi vanhu chaita line uchibva this direction uchipinda uchienda kuright kwangu handiti tikuzwana handiti chabva nemutika wa red carpet moya nepanapa chidaiso saka tichitaurawo ndikumbirawo tisimuke hama kumberi vamwe vese kushure kumashure mazvita families first then the rest nevigwa nekufinira karakanaka chose. It's nice. Very nice. Exactly, Georgina. Avadaire mafoni gani wozongoya vachiti chakati nonetsa pemu shauno uya kuta gamu shauno uya neti kufinike pachineti. Sorry Nana, sorry. Mwana wake. Sekuda kwama iye undi paso. Alright. Tukwanisa kusiya hivi. Family is first, then the rest can also guide the family. Mwana wake. Mwana wake. Rara Maria Messi ndakutoimbira zvawataura izvozvo. Nguva achaita sekuda kwake iyewo wondipa zororo iye wondipa zororo eya wongu chinyarara Mariano ziva nguva hachaita sekuda kwake iyewo wondipa zororo iye getting the body viewing nazo asa anovaridzawo mungobata imi michenyu kwai kubata dzibata hakusi kunzipakati hakusi kunziziridze
ndoimba here guys, ndopama ndipenziyo ndipe, ndipenziyo ndimbe, penziyo ndibangure. Ndida kugadzika mudhishi munoti kai handigoni kuimba nhasi ndinoimba. Rikundiseka nzimbu nevoisi remasese musaimbi. Zvondoda kutotsenura rumwe. Mbomira ndimboimba MC. Closing prayer. After closing prayer. Tava nenguva yekunamata. Kana wapedza dauimba. Vavari kumusoro kudenga nezita romuponesi wedu Yesu Kristu namo yamusena. Imi makanga muripo tisati tavapo. Imi munoziva nguva yeumwe noumwe uri pakati pedu kuti uchararani. Imwe munozivazve Jehovha zuva richauya mwanakomana kuzotitora tienda kumusha apo muparidzi wedu ava pachena kuti on that beautiful day those who are sleeping today and those who shall be alive, they shall caught up together in the sky to make it to heaven. We want to pray, Heavenly Father, that may you continue to comfort the family that is here. It is indeed painful. It is indeed a time that we cannot be able to touch the paining hearts. But because of the Holy Spirit, Lord, you said you shall not leave us alone, but you shall leave us with the Comforter. How we continue to pray this morning that may the Comforter be with us. We pray for those that are going to Zimbabwe. We pray, Father, for traveling mercies. The family that is gathered home, Lord, may you continue to guide them and continue, Father, to bless them and continue, Father, to give them comfort until our sister is laid to rest. We thank you, Father, for the program directors. We thank you for the Zororo team for the work that they did from day one. And we thank you, Father, for this community. They have been gathering, Lord, in the cold during evening to make sure that they get the word of comfort. We thank you, Father, for the preacher who was in our midst throughout the week. Father, as you shall be blessing all the people that they have, may you remember our preacher. Remember the community of Bridel. Remember the community of Pomona for such a great and wonderful way. We also pray for our relatives, the South Africans that are here, just to witness one of theirs whom they were staying with, going to Zim. May you continue to bless them, and may this unity that has been preached throughout the week, may we witness it as we live. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Ndoimba here. Ndoimba here uko. Then we can proceed with it. Peo song yekuimba mumadhairies comment section. Kandaika song ndoda kubangura ka song. Kafanana. Ndakaponerwa naTony Sunday. Akangodonha. Ndikapererwa ndikati tiri vashoma muno muSouth Africa. Avana amai vangu namai vangu. Uye hanzvadzi yangu. Tiri vashoma. Asi wandaona pano panisiro takawanda. Ndoda kutenda ndozoti mama akaungana pamuswesondo. Mama vakandobatsira kurongedza mumba. Maigore netimu yavo vakamhanya-mhanya vachigadzisa mapepa. Ndanga ndiri kuCape Town ndosvika nhasi. Dzirokama ngavataure ndatadza kusumuka. Handichiremerwa. Asi maratidza rudo. Maratidza semazino randainoita. Tony anokudza kuti ndikabva pese pandaiuya kuJoburg ndopfuura nekumba kwake ndichimuona. Handina kushamisika nekuona vanhu vakawanda kudai so. Nokuti ndozvaanga ari. Saka ndakamirira mhuri yekwaTsveta, mhuri yekwaJani Tapfumanei,
Ndinoda kutenda munhu wese ari pano nekubatsira kwamaita kurerutsa mutoro watinawo kuti tarerukirwa tichisumuka pano tichienda kuZimbabwe. Kubva mwoyo yedu yakareruka ndokuona kufara. How we are all celebrating her life. Hatisi kuchema nokurwadziwa nongoti tasiwa, asi tiri kuchema tichiziva kuti tiri kufara. How we celebrated her. Nanzwa muperedza wanga na master of ceremony vachiti anga akarongeka. Nasavera vataura vati anga akarongeka. Zvatirerutsira hatidi kunyepa. Ini pandakapiwa shoko ndakadonha nekuti chandakatanga kufunga kuti ndinosvika ndotangira papi. Asi izvi zvaratidza kuti anga akarongeka. Kuungana kwamaita kwaratidza kuti nemiwo makarongeka. Saka Mwari akukomborere mese nokuda kungokutendai semhuri nekubatsira kwamaita. Zvamaronga. Ibitire gentimbi yezvo. Ndimutara gadzisa voice. Mene nimbochuna voice. That I'm going to announce whilst these guys are preparing to put the coffin inside. I'm sure everyone is waiting for this special announcement. Oh, all right. The special announcement that I have is for those who are hungry, we are going to eat. Thank you so much. So, Akona bujwala Repetla bujwala. Then you can receive your what? Hapana iri mahandazi mairi matatu. Perekedze nawo. Mahandazi mairi matatu. So much do about kudi kwini. But kwai famba ine bwachi kudi famba icho. Ino tukudi. Ino zikudi. Famba yacho. For everyone in this room, t-shirt. I want to see your t-shirt. Your t-shirts out. Like so, if you've got some big jackets, Ndikushaya kunemba kuti izviguye wacho kutiza uku. Uye kuri kuita kuvaleka. Chasundoimba kuti chini. Ma? Ndio matisheti. Ane varidzi ndatombatiswa no pa rwenda. Area waenda. Muri naizere. Uzochakada. Eyo pakanaka. All right. Are you taking me? I'm at 2000. Uri 2000 ere unotogwa picture pa coffee. those with cameras, please check us pictures. Don't check yourself selfies. Famba zvinyoro handizivi. Songa yacho. Ya 25 dzamateu dzakawana chikomba chaoneka. 25 dzamateu dzakawana chikomba chaenda. Vane gumi vasikana vari pano. Nei masikana imbaiwozve. Mupicha moto gwasi muromo unoimba. Vasikana vane gumi ina ngokuiva tose kwa makomenti sekera. Kuti kwai munyarira yipisa tomboimba baba mugoni. Ndikati ndiri kutoimba chete bvida musingadi. I'm sure this was a lady. I'm sure I'm going to give this opportunity to ladies only to carry Nai zvakonori ndagona iwe. Nai kuti kuimba kunoinza kudenga. Muti siyei. Ngandiimbi. Ndakutopa magumwe.
Wewe wadzadza utondisekawo kwai ndokuimba kwacho ndokuimba wakambona kugona kuimba uchinza kudenga kwanaini zvakaomba hondo yamamuchitaura song'i famba nyoro famba zvinyoro nyoro famba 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 zvinyoro nyoro kudenga neropa raJesu nokutenda kuna Baba tichasanganiswa kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa yakanakisisa yoku tichasanganiswa tinosangana kudenga neropa raJesu nekutenda kuna Baba tichasanganiswa tungamira tungamira tokubloka iwe kuti ndevhoisire masesi ndinokubloka Alright, ndofunga ndopapererawo service yedu. Ngari MC starangu mwana wa Maibi Mazvita. MC to block era na kuti ndine voice masesi. Ndoku block ai. I'm sure sane makamera mandibuditsawo. Murimo? You are there Mgaba. Murimo? Do our things. Yes. Yo. Saka ndodino na kuti ndine voice masesi. Should I black them? Mubona usisi meri wacho. Anenge angojoina online vane ma-t-shirts ari unotovabva watora izvozvi mazvita vaone ajendi yenyane ma-t-shirts uchingojoina upuwa t-shirts yako. Hello. Chaplain hanza kurobuda wadabuda Mgaba. Most matero nyaya kuimba I'm going to block you. Bate makada. Timbo morisaiwa na chaplain. Chaplain. Mr. Q koza stara chari taurike zvokumanya. Mr. Koza. Q. Kocisani Koza. Yeah. Not Koza more. Asi ajabula kuwazi Mr. Katusani Koza. T-shirt yekuti vazoparidza vakapfeka t-shirt. Kwa hiyo ndionawo kama cheso wafamba sei apa. Ndiri muperekedzi wavo. Ndimi muperekedzi wavo. All right. Muchitwani. Vampuriri. Vampuriri. Wekupomona. Saka vakoza vakatorora. Okay. He's a married preacher with the woman two wakadzi. All right. Vane two wakadzi. divided by two. Vane two naika. Ndandavhunziwa mucomment section sana chingoshisawo message. Aiwa atafara kuzama bata basa. Munobata basa rakanaka chose veduwe. Aiwa Mwari ngaitike zvakanaka. Yes ngava join. Famba one uchobvunza kuti munayo here. Inda kune one uchobvunza kuti munayo. Matitsi anga ari kuindiswa kwanza ainda. Ndabatisiwa. Nandabatiswa. Yes, ndadabatiswa mufungi but ndakuita zvinhu zvemusoro wangu pana.
Hey, Steps. Did you say? live How about Manu? yeah tinawo nasi smeli tinawo tinawo kuzororo nasi Aya madiaries. Aya madiaries. Aya. Aripo madiaries. Aripo. Sene gangu iwede kublock. Muri right here askana. Ari kufanikwa ndatuma kuti ainde nawo. Imuze kaya mukazi yako IT muna September. Ndekupi function zviri kuti wa IT zveku Midrand. Kune masambia, ma t-shirts muswa 10 September. Hamo mgroup ere we. Mgroup racho re uko ku WhatsApp. Unozondibata kwa namba zangu. Unobata kwa WhatsApp ndokisa mgroup racho. saka yono Kana mango pino ndizo mobva mapinda mese imomo. Muchene masikana kuti kwakacheniwa. Kwakacheniwa. Machisa achapiwa evanhu vachapiwa emadhayari tichapa vanhu kuaitire mazambia acho nemakedi. Saka wanikwa imuriko kuaitiwa. Wanikwa imuriko kuaitiwa. vanhu vanenge vachibhadhara mapolisi Aiwa. Haiti ndemafaro. Ekujobek. Sisi kutouyawo kujobek. Atigari kuno kaisi tinongouya. Kugara kuna Stendeg. Atobva kuna Stendeg. Toda kuti kuMpumalanga so. Kune imwe function event anditotangana na 3 all right sis Mel thank you very much all right thank you atositaura kuseri mungu kana mave muzondudza kugona kuitawo kavapepa kana mune polisi tizorore kubhadhara mahafu mubhadhara mahafu saka toreka kabhadhara ndiwe foni iri palife chitora iwe iPhone edisa anonetsa iPhone 14 new one your latest sichango budai 064 895 4837 4837 wondibata WhatsApp amuna imwe WhatsApp saka zvitotokomunicata sei aiwa WhatsApp iko apa tingoti titore number alright kuchana pa WhatsApp uyai vasikana uyai munetwork muzivane ngauye tine munetwork mutizivane business ideas zvishe muchiona zvinoita vamwe muchizivana zvakangonaka zvaitika izvi ichirega ndibva ndatotiza ndichitorova pasi nekuti ndakutoenda kuMpumalanga ungafanana nasisi vako zvekudaro hatete nei muchipiwa zvisina mazambia namakepesi kupi ikoko kwaiti mozobvunza vasikana ivo animogara mose vozokudza information yakwana mama makafanana shame mama makafanana but nzira yedu chese andinoziya at least vaenda nenzira yakanaka iri ine dignity pane kuti dai kwatanga kudzika tichiita emasendisendi vaigona kutaura 2 weeks vachiri vandirwadza cause day pavazofa she called me like around 7 it was in the evening she asked me because ini ndakaita I had an accident she was checking up and she even come and check me at home, buy me food, everything. She even bought me some slopes straight to Sasa aiwa ndakumanya ini aiwa chirega indimanyi chazodya next time then pavakandifonera pacho it was Saturday kuna 7 makuseni ndakunzwa vaitokuoneka plastic kulengere vanga vachigarana napo alright ndakarwadziwa ndakamirira like hours no inzira iri tese manaini no one iyo wasara vatopedza rwendo rwava kwasara rwedu rwangu newe ndo rwasara makana unogona kunzwa kuti ndini ukatoti rgaichene ndepapi kana kuti ndini toti ndaimena rigatidzokere zvinoitika unoona saka take heart wasikana take heart how are you healing us uri kupora ranonoka nenyaya yewinter asi panoti sama parinopora opora chega ndibve ndarova pasi ndikuda kuMpumalanga ipapo ine function iriko inotangana kutirwa ndakaendwa ikoko ndokwenda kutonika atengeswa president pane vanhu vafoga kuti ndinoenda ndinopa ndatokubvita msikwanika but kana uri mwana ugara mutobve ndinopa chine haitika idi kuitwa paMidrand apa unouya sviko haiti ndokwamuchekwa vachisingasendechi namba dzangu unopiwa newhatsapp ndichisimere ndinina waM 2000 wanaiti iri bhora asikana ini ndichirega ndichinda gainditize muri right here aiwa ndakuchinda ndokuenda kumwe matiesi ane varidzivawo ndakabatiswa
guys ndakuinda ini basa rangu ndapedza guys indauya ndikarepresenta mwana uyu ari kuZimbabwe mai vake ndovanga chigara panapa saka ndiyaka andiudza ndauyawo ndari akati bhodhi kusunuka mangwana saka semunhu ari kuinda kumpumalanga ndachiga ndifure nekunoko sezvo semwana akandiudzawo anditi ndagonaka samai ndapfuurawo ndichimirira mwana uyu pano ndakuchidarika ndakuchinda kumpumalanga mawisi saka ndagona here ndiudzei karai matara chokwadi ndagona here kazere paromba rambi ndiri kumanya Evanice ndiri kumanya wena ndiri kumanya sazare pandozohla ndiri kumanya ndagonaka ndamirira mwana wangu diaries ari paZimbabwe apa ndiye wandamirira pamariro amai vake hanzi ndokumbirawo namba dzenyu naoripa ora chimira ndikupe let me give you idzo namba dzangu oripa namba dzangu ndakunyorera namba dzangu ndakupa mwana akandichemera nezuro chaiko achiti mai bhodhi yamai ritosumuka nemandi ndobva ndipa address ndiyo ndashandisa kutsvaga kusvika ndasvika saka at least palive andionawo ndichibudikirawo andionawo kandichibudikirawo ndandiripo tarisai tsveta chemai netariro vasikana chemai netariro handitika tarisai chemai nenhingiriri netariro inzira yedu tesei anditika right saka inchirega ndichimanya guys pangu ndapedza nepanapa ndozvandoita I represent ndotodarika ndakutonanga kumwe antika tobatana pamwe time next time kune kwakumafaro kwakusiri kuchema kwakumafaro next time musanditukire voice rangu imi ndechida kubatsira nawo nevamwe kuimba vanhu havadi kuimba saka ne voice rangu remasandirika kuimba vanhu vasingadi kuimba ndotoimba mene henyu kana mukasara muchindireta zvazvenyu bye bye guys.